Violence activated. Winky D akanda chijoka aita kukanda chira kuna Colors. Gafa rinenge richitoda zveshua. Hanzi handitengeke nemotaka. Muri yeZimbabwe kusangana zvakare panonzi pano patinokuunzirai dzese dziri kupisa pasocial media. Kana iri first time yenyu kuvawo pano, please ndapota bayai apo pakanzi subscribe, mobva malaika nekusharewo video rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure. Tengesa ndisipika ini nderwiswa ndinetensha svika ini ndendirizi handina noise handisipika ini kura nesohonaka handitengeke nemotaka life yangu makapa hanzi inyasha kusvika 45 une maacids. Kokuzoti muzita rababa imi murimi maba. Batai malines. Uyu ndi Wicknell anga achirehwa apa kuti anodaidzira zvekunamata iye achiba. Same nethe Charambans vanotambira zvekuba. Winky D is performing in Mbare. Kudanwe anonzwa hakuna kumira mushe. Gafa riri kukanda mabuzz. Colors vanga vajaira kutuka pasina kana reply. Nasi zvamuwana zvaiwana ngwarati. Nasi maacidzi anowedzera kukwira. Hanzi ndinenge ndiri Z, handina noise, handisi speaker, vanoti nemuzita rababa, apa ndivo vaba, handitengeke nemotaka. Ndakachibata kuti G, but handisi keeper ini, handisi mutengesi, handisi Peter ini, ndorwiswa, handinete, ndichasvika ini, ndenge ndiri Z, handina noise. So apa Winky D is trying to say kuti handitengeke nemota dza Wicknell chivayo. I don't know how Colors will respond to this, but gafa igafa. Muri yeZimbabwe, muneono sei muri team gafa here kana kuti team Colors? Ngatisangane mu comment section.